Seke road panguva ino yakutotyisa kufamba. Tsaona dziri kuitika paSeke road panguva ino dzakutotyisa ende vanhu panguva ino they are now staying away from that road. Noda kuti kuri kunzi maaccident ari kuitikapo. Aiwa, ari kuclaima malives. Aiwa, evanhu vakawandisa nabida mashoko tsaona yaitika muzara nhasi. Inoratidza kuti aiwa paSeke road pari kuda kunyatsotombo kana kuri kutoiswa kana mapurisa chaiko kuti tombokontrola traffic. Kana pane any infrastructure inoda kugadziriswa zvofanira kuitwa in immediate effect. Don't subscribe or like on the bell icon. TV na mkremo chamuda chiposta this video ramuri kuona read this kombi aiwa ramuri kuona sprinter iyo yamunyatso kuona kuti aiwa yabuda mumugwagwa ndinawo yava musango and inoratidza kuti the body it has been affected. Inoratidza kuti yanga ichirovera panapa vanobuda nyora kuti just in several injured as a speeding commuter omnibus veers off the road after its wheel burst along Seke road just after the airport. The omnibus was headed to Harare from Chitungwiza. Thomas Parukuda panguva ine zviri kunzi aiwa this commuter bus it was speeding yanga ichioverspeeda. Panapa pautonoka kutonzi ndo macause aroad safety atikuona akadreswa nemutungamiri wenyika achikola up with everyone they must comply with the road rules. And panguva ino kunokunoka kunzi the high speed yakonzeresa kuti aiwa vhiri ribeste and now several people have injured. Asati hedu tambonzwa aiwa pamusoro pemafatalities kana vanhu vatsakatika kana kuti vatarasikirwa navo, but this is just an update yatanga tingokupai pana paZVAITWA live kuti vese vese vari kufamba mugwagwa kwese kwese vangadai vachishandisa that Seke road people ngava exercise caution. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa chinyatsokuonekwa kunzi upenyu hwevanhu hunokosha. Rega comment section medu musaona subscribe or like wachite note on the bell icon.